taurawa. Jana taurawa ukore wekupi. Juani. Shoko shwase taura naipa. Juani. Abana mundurude ipa. Jana kakura yai. Jana kakura. Kudumbu. Jana kakura. Zengagiro. Yago. Zengagiro. Zengagiro. Banedare matare, banedare mudenga, banedare matare, banedare mudenga, banedare matare, banedare mudenga, banedare matare, banedare mudenga, Vamos! Não tinha que ser patife. Mulher nyaraire. Banana. Donaro watu computer. Donaro watu. Kwa mnyama ukura na mura na computer watu baba wani. Na wana gaji kukula sisi. Sema computer silimbinga. Yeah. Sile mari toshana computer. Murimbinga. Mbinga mchitishandisa. Kakumgare gro shanswa nesimozo shanswa nani? Manje tisiye. Jonamu ganguwa ya bwana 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 Jonamu Fanyika pano kuna mbiga. Naleta mimi mlituna na yako. Hakuna mambano kuna jo. Fire to fire. Fire to fire. Yeah, tunakuona dijani mkuu. Hii ndio bana hapa. Yeso baita. Hii ndio pano. Kuti vanhu vese pa social media one nini manje. Yeso baita. Auone kwa wakaita sei. Hivi vanhu vane mari wanoonekwa pachivhidio. Ni ndava ndisikatokuoneka une mari. Ukone bhuku. Ona anorema. Bhuku anobuda wani. Isu tinorema. Juani norema. Yo ndizive. Ondizive re. Juani. Yo ndizive re. Kuna umwe mambo. Hakuna Jehova. Hakuna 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 umwe mambo.
Hakuna Jehova, hakuna mumwe mambo. Unaombaje futi? Hakuna mumwe mambo. Hakuna Jehova, hakuna mumwe mambo. Hakuna Jehova, hakuna mumwe mambo. Itaona nani? Matabu na wewe na mai. Juani Sauyende wakabata attachment yake ndio ere iregeze right now iregeza atoshika pano pisa muregeze chibuya chakuretu kwako take your bags and go where kwana sia muregeze buda muregeze Muregeze, takura kwa Visa jese takura zvinhu zvako takura uende sadzoke futi takura uende visa zvese muregedze visa zvese utambudzwa nevaro ife visa zvese takura visa Jesse visa nezvakaisa pavabereki vake visa zvese chese chinonzi chako ndopepedzisira nhasi upopota ndovakaoma haleluya hateti chichizha kuimba tiimba chida vana baba masidzimu nemaripa ka vana mai vakaneti takura toni visa zvinhu zvako yendi takura zvinhu zvako yendi wakaisei
Zvatopera pano.
Unandakura muzukuru ninzwasisi. Muzukuru ndakura kani muzukuru. Ndakura muzukuru ninzwasisi kai. Vanhu vakura vaite musikana. Kana tinomuda baba vake vanoramba chete. Ndabvume kana ndimbomubate mwana uyo unandakura. Muzukuru kundikuwadza. Endai na yeye. Ngatike wepapo. Nsikizei. Nsikizei papo. Wandikuwadza. Wandikuwadza. Wajirana hii. Wandikuwadza. Wandikuwadza. My way. When
Asarane masoma tatu nenda kuneko. Dumbura kadai. Aisha kwenda mzambu. Mbuya bauya. Nani? Bauya. Takata kuti zvino naye mbuya makati kaere mwana uyo. Sifa mimi ndakuita ine. Inzi ndakuita. Mtambo wa matunda, mtambo na maiko. Mbona usia? Mtambo na maiko. Ndio mtambo na matunda. Ndio mtambo na maiko. Ndio mtambo na matunda.
Sondo ndatiye mtambo waro ineke. Sondo ndatiye mtambo waro enaika. Ine mutambo na Matinda. Ine mutambo na Michael. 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 Agora não tira, nem agora não tira. Mas já tá nem grosso vídeo. Uya pano. Uya kuno. Uya kuno. Uya kuno. Uya. Kendini tindira. Wakwenda wewe. Akira mwana. Shikadadi ngambira utendere. Ambitera akasaba. Anokushingwa nemadibona. Yeah? Kuya no down nini? Yeah? Seminirot. Namureta Ravi. Dobre. Dai goro pita doa. Dai goro. Sine mtambo na Michael. Ine mutambo na Michael.
ngatitaurira hama dzenyu vari kure nepedyo. Hatina kumbopiwa mazuva ekugadzirira. Ngatitaurai hama dzenyu dziri kure nevari pedyo. Hatina kupiwa nguva yekugadzirira. Machinda aburuka. Pasi rinori penye. Sezvakaita denga. Denga rababa riri kupenya. Rinopenya pasi pano. Rinopenya pasi pane rima. Saka tine mutambo nengirosi. Tine mutambo nenyenyedzi. Tine mutambo namakoro. Kuti zvidhoma zvavo zvichidhomera. Mazizi avo achiita huku. Ndati nyoka dzavo tochiita chitiropo. Saka tine mutambo nemachinda. Tine mutambo namakoro. Teedzera kuimba. Baru masaga